Nehanda nyakasikana, ko kuchakozwa rini kwesanya ichitambudzika? Mweya unoera, ko kuchakozwa rini kwesanya ichidzvinyirirwa? In the heart of Zimbabwe, the spirit of our ancestors breathe through the rituals of the faithful. I am Nehanda, the voice of the wind and the guardian of your sacred tradition deep within the sacred mountains of Mazowe, the Baradzanwa area, where the earth meets the heavens, the legends come to life here. Nehanda spirit walks with the great kings of the world, for we are the children of the same soil. With the sacred water, we nourish the spirit that protect our land. Their strength is our strength, their thirst is our call to serve the ancestors. Beneath us lies the source, the deep dwelling of the spiritual ancestors who guide our power. We honor those who came before and departed before us, for they are the roots of the tree that is called Zimbabwe. Sly Media TV, in partnership with the Handa Research Institute, brings you a mini series of the Charwe, Nehanda, water history as this government seeks to restore the legacy of the chieftainship that was distorted by the white colonial rule. Stay tuned for the mini series coming to your small screens. Vana vacheche vatinobereka vakati vaiweza masimba, nhasi vokura vakatsutsumwara munyika yakwavo, voshaya pavangaраramira nokuzvidekadza. Kuti kana vadzorerwa pakare, ava vavagutsa, ava vavahwata, basa ranga rine huyera riya ranga richida kubatwa raakukwanisa kuchibatwa naHwata achiita basa rambuyavo rinobatsiridza iyo panyaya iya yakataura yerepatriation, nokuti kana muchinotora musoro wakaita sewaCharwe, iye kurarama kwake ari mupenyu aitoona mambo aiexecuta achiita mabasa anobva kumhepo. Saka nhasi uno Charwe ndiye akuda kunodiwa kunotorwa, ari kuda kugadzirwa mambo wake kuti mambodzi neuyera hwake kana akunotorwa, kana ari musoro wake uri paka wakaputirwa pai, wakuda kunotorwawo uine muomberi wani wawo unonotora zvine chiremerera, achigaidwa futi nechi nemhepo. Saka maona ndabvunza kamukanya kuti munozozvikwanisa here, nekuti ava vane basa. Zvakusumudzika nekuda kwekuvepo kwamambo anobata basa rayo. Kana tavapa vagotiitira basa, nekuti isu toda kurarama. Handiti mati ivo vana vaMunangagwa navaChiwenga vachiripo, imi muchiripo, ngazvigare. Kwazisana ino. Manga mune mashoko amuda? Ndoda kungoudza mashoko. Mambo wangu. Maita basa mukoma Tapfumani. Ndingangoti kutsinda zvataura namukoma kana kuti nababa ndezvekuti tinozvikwanisa nepamusana pekuti iro gore rineri, season yatabva 2025 26, takaita dare nemutungamiriri wenyika wanga achabva mukutaurwa, riri dare remvura. Saka ndakaenda nana tateguru ana Chakoreka, ndakasuma matateguru, takaenda kwana tateguru vana Rafa Nemhuka nana Chinenge Bere naMutota naAbungu. Takavasuma zvakanga zvidiwa nemutungamiri, kuti ah, nyaya yemvura inouya kuzouya kumutungamiriri wenyika pakudii? Isu takati ndiye madzimambo. Saka isu takaendawo kumadzitateguru edu, takavasuma, takasumuka, takafamba isati yatombonaya, takatendera, takaenda kunana Great Zimbabwe, Matoposi, Kariva, Vic Falls, kwese uko. Asi hamuna kuwana here mvura gore rino? Aiwa. Asi ndo zvimbo chekuratidza kuti vairashava vane basa. Ndotenda. Riri kutotendwa futi nevatungamiri. Ichokwadi. Nekuti zvakadzorerwa mumaoko menyu madzimambo. Ichokwadi. Fambirai chi Chokwadi. Fambirai nyaya iyi. Chana Gutsa, zvichireva kuti kunana Gutsa kwacho kunoda runyararo, kunana Hwata kwacho kunoda runyararo. Mukasaita runyararo, ah, yeah. Ichekerupwesa pamusha. Dzidzai vakomana. Ndochekerupwesa. Apai vakomana. Asi machembera pa- Mucheke chinyi? Rukweza. Rukweza rwunochekwa kana rwakwana. Nhasi uno ndinoisa maoko kuna mambo Hwata, ndoisa maoko kumadzishe ose, ndinokuisirai maoko. Naizvokudzanai nezvigaro zvenyu kuti zvakanaka zviuye mukati memaoko enyu. Zvoreveiko? Iye zvino iye wamunaye akamira ari musarapayane ndiye wamunoombera kusvika magadzirisa zviriko zviri kuda kuti zviitwe muchiwirirana muri pamwe chete pasina kutsoropodzana kana kutukana kuti zvikwangwanei zvibude zvakanaka. Handizvo? Handizvo vakomana? Zvochirevedzera kuti munenge masika zvino mukati uya ane chikwangwana uya muri kuda kumubaya nebanga, uya ari kuda kunotora chikwangwana ari kuda kunobayiwa nebanga. Hamufambi zvakadaro. Izvino zvireva kuti gutsa iye zvino musara pavana ndiye aripo. Handizvoka? Ari kupi musara pavana? Iye zvino akatakura. Uripi? Havana kudzoka vatseko. Vauya. Zvorevedzerei? Zvakuchinoreva kuti kana mukagona kugadzirisa basa iri muri pamwe chete muchikudza musara pavana akatakura chikwangwana. Musara pavana igadziriro yekugadzirisa mweya mutsvene kuti udzike muvanhu. Zvaakabatira izvozvo musamushore mwana uyu. Zvaakachibatira siyai akachibatira zvaakaita zvichizonogadzirisa zvichizonogadzirisa zvishandi. Vakomana, kufamba kwezvemweya hakudi kutonga nenyama, kunoda kutonga makachenjera. Zvoreva kuti musashora akapfeka hanzu yenyu panguva iyoyo. Zvaakatakura chikwangwana ichocho, regedzai akatakura samusara pavana, mozogadzirisa zvirigo musingarwisani kana kuridzirana miridzo yegodo. Nyasei kugara pasi mudzikame vakomana, chakanaka chinobuda. Nhoroondo munayo, munoiziva. Chazviri kufanira kuita muri kuzvidini? Muri kuzviziva. Gutsa womira ka chichichi. Asi panguva ino ndiye kamusara pavana aripo mwana. Handizvo? Muchigadzirisa ka zviri kuzvei? Musatukana. Gadzirisai baradzana ripo. Muri pamwe chete sezvamaita izvi. Musazoti maakubva pano umwe woti handichadzokeriko, handichasvikiko futi. Hamuvaki musha werashava mune muchembere akafira nyika. Takafamba naye. Aiwa iwa. Zvino ndinonzwa mufaro mukuru asi ndiine tsitsi dzinotouraya zvekare. Zvoreva kuti mukagona kuita rarehwa nematateguru vatsokodzera vakatsokodzera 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 chavari kuda kuvaka chimwe chete chenyu vaera shava. Murambwi. Shumba. Chimbotete kapadiki. Iwe ndiwo baba vana ava. Iwe. Ndiwo azvara vana vese ava. Ndiwo data mambo. Nyika ino ndiyani? Yangu. Ndiyako. Ukaiwana kupi? Nyambo yangu. Ukaiwana eh. Madziteteguru angu. Haisi yako ka. Wakuja nhaka yani. Kana ari madzitete angu ndiyako. Teka mwanangu. Ini mwana anetsera ndimude. Wanzwaka? Ini mwana anetsera ndidini? Andimude. Nhasi uno uri kuti nyika ndeyako. Iwe uri kutsvaga tsvimbo dzaana sekuru kuti uende kunotsvaga makaranga ndimoka. Zvino ukabuda wabuda uchinekaira uchinekaira ndichikudana zvavo mm. Gutsa ndini ndakamupa nzvimbo yekugara ndini mm -hmm. Wanzwaka mm. Ndini ndakamupa chinyi mm. Ndakamupirei Atizivi madana mototsanangura inyika yemadana iyi mm. Wazinzwaka mm. Inyika yechinyi yemadana yemadana haisi nyika yamukahwire. Ah, takarwiwa. Tete ka mwanangu. Tete guru wangu wagutsa wakairwa. Unoziva kuti sei ndakamupa gutsa? Eh. Sei ndakamupa? Hanzi makabatsira kapahondo. Ndati eh, chii chaakandibatsira? Ndakamupa zvinhu zviviri, chii nechii? Ah, chechipiri handizi. Bungu andowamudza mwana wakoka anongorotomuka aziva. Ndakamupa mukaranga. Ah, izvi hatizvizivi. Sitereka ndakamupa. Ndakamupa mukaranga. Akati aiwa asekuru handide chii? Mukaranga. Mukaranga ndida ivhu. Senda unogara pa mwanangu. Wanzwa? Kuti akapuwa. Ari madana angu. Madana ani? Angu. Ndine chinenge biro wacho ndiri kutonzeba. Nhasi kuno kuna Chiweshe. Ndiye kuno umambo chaiwo kuno. Kupi? Kuno. Kwati Chiweshe matadza. Teteka mwanangu. Chiweshe ane wake. Teteka. Uh-uh. Ndipo ndozoti ndinarunji. Ukaita tsera ukaita tsera nawe. Chiweshe ane wake ndisaka vachiombera nzvimbo. Teteka mwanangu. Ndati kuno. Nenzvimbo isingakwire Chiweshe. Teteka mwanangu. Kuno kuna Chiweshe. Kuno kuna Wata. Uri kuteteka. Eh, Kuno kuna Chiweshe. Teteka. Teteka. Ndati kuno kuna Chiweshe. Kuna Wata. Ndimuka. Chiweshe ari kwake, Wata ari kwani? Ari kwake. Zvino iwe ndine mubvunzo mumwe chete. Eh. Iyo ndoro yacho yenyu iri kupi? Ndiwo baba ke. Eh. Ndoro yenyu yeumambo hwacho iri kupi? Iri kuna Gutsa. Iri kuna Gutsa. Eh. Aiwa Gutsa neyake, yaGutsa ndini ndinayo. Ah, kana ichinzi Hwata ndeyangu. Ah, ah. Ndati. Handiti iri kuna Gutsa. Ah, ah. Ndati uko yaGutsa ndini ndinayo. Eh. Ndizvo ka? Eh. Kwewe yako. Kana yagutsa mina yandatenda katete. Chichironga ikabasa redu rifambe sezvazviri. Watowanawo yake gutsa sezvomuinayo. Totenda kapo. Dzino mese hapana asina saka dzenyu dzese hapana isina chi ushe. Totenda kuti umwe neumwe ngaamire nenzvimbo. Iwe ndiwe wakapusa wakadyiwa ndoro wakatiza musha. Yakatorwa nevachena. Ah ah. Chikonzero chii? Kupusa. Kureva ukaitwa chief Hwata nambuya vake. Ndoro ichibva yadii? Chibva yaenda ndaita se. Zvino mwanangu ndida kukutaurira nhasi kubva nhasi uzive eh. wanzwa ka mm. Chinobata shiri urimbo tine vhiya yafa mm. mhenyu inotiza neupenyu waini yeah. Ndimuka nyika ino haisi yenyu yeah. Inyika yepasi inyika yemhondoro Uchireva kuti kudii nyatsangura teteka Ndozvekutinetsesa kutadza eh, nyika ino achikambira zvisiri haisi yako nemhaka inyika yemhuri yese ine varidzi vanoitonga iwewa nhasi uno mwanangu uh. Bata aiwa ndibate aiwa ndatibata ndinda kubatisa aiwa mukundibatisa zvekuti zviite siri Umuona mwana adepusa bungu mhuri yako iyi ngaiteramire ngaizive kwaikabva nekwainoenda nako mukaita dare renyu nevana vako uchivapenzva kumatako havangaugare umambo hwacho vana vako ngavazive kuti ava ndaasekuru apa hapatsikwe apa panotsikwa apa tine shama uyu muku ndimuka kana vaziva muko negwara hakuna mwana asingawane nhaka yake anofanira kuiwana nhaka yake osiro vana vake nevana vake ndezvamukawira nyika ino ndimuka bungu vana vanga vasungana tsaka dzavo kuno mbiri iko kwagudza kwacho mbiri wosarudza mwana mumwe chete womupa chipanda chake asi ngavatange vaziva kwavari kubva nekwavari kudini nekwavari kuenda wanzwa iwe aiwa tikurinzwa ndinoziva sei kuti wanzwa ah, tatendera tatendera ndati ndinoziva senyi kuti wanzwa amunoonawo kuti zvandiri kutaura ichokwadi ndinoona nei ako vana sekuru munoona zve mwanangu mm. ndini ndinoitwa sundo ini chinenge bere ini chinganunganu ini mwana wanyatsimba mutota chinenge bere handide dare renyu ramunoita ini handiride ndida kuti muzive kwamuri kubva nekwamuri kuenda mukatadza kuchengeta mhepo dzenyu marinda enyu midzimu yenyu hapana kwamunoenda munetaika ivo anongomira ngokutarisai meenda kwamunoenda kana zvamuremera gutsa kana ndihwata kana ndiani aseguru dare radini rarema rarema ndouya akanditi mwana kuti apa kuorodza apa apa kuorodza kana mwana atadza ita kudai ichita kudai hapana paangandikurire ndipapi Mwana wandikazvara angandikurire? Zvingabuda izvozvo. Angandikurire nepapi? Takawa hondo dzemweni murungu mudando iwe audziziye. Wanzwa? Audziziye. Takunotora chaukungu isada kudzokera kwedu. Nhasi uri kuchemera nawe umambo. Ndida umambo wangu. Ndida umambo wangu. Chaukawa chii munhu hapana. Takakuhwira mwanangu kuti udini? Zvawarirwa nateteguru wako Zvino sirega kushama muromo uzitukana isu. Wabuda hapana usitukana usienda. Ndida kuti uripe iyewe. Ah, mandipa ndozoripa. Handikupe. Ndinoripa zvasingapuwa. Bungu kana ndiri asekuru wako uye kana asina kuripa hakuna ndoro yaunomba. Ndinayo eh. ndoro. Watukana mwana womwana wangu ndiri pano. Ndiripo ini pano wamutukana usibuda. Chake ndechake chakawira chiri mumaoko ake ndizvo chauri kumutukanira iwe vanochemera mombe uri mwana wani iwe uri mwana wani uri mwana wani unotuka mwana wani ndakanyokora ini uri mwana wani Tatuka here paya kana tutaura chokwadi makuti ndirotomuke futi kana usitonda na eh. mwana wakazvara kakuti tidi kuramba chidzika ah, ah. nenyaya tozoramba iwe shumba tabvumirana vana vako ava mm. hama dzako idzi ndida dzidzikame dzizive kwadzikabva nekwatinoenda hatingarambe kuti mwana womwana wangu agute eh. mwana womwana wangu azi asi anofanira kuguta aziziva kwaari kubva nekwaari kuenda tiitoti achengete vamwe vana Ndimuka iri dare rapera. Bungu iri dare radini rapera. Kepiri chitubu icho chapwa mvura nei? Kufunga kwako iwe baba wacho chii? Ah, inyaya yekukanganiswa kairi kuitwa nani? Ah, nenyika iyi. Oh, nhasi une apa yanyika ka? Eh. Pakutanga wati tisu apa yanyika. Ah, eh? Ndimika muchiratidza masimba. Wati nyika ino ndiyako ka? Kwapa. Dziva riome muratidze masimba. Eh. Toziva kuti nemi pane chakaipa. Masimba amukuratidza. Nezvinhu zvisiri kufamba zvakadii? Handizve. Zvino kandiri kutonda ini chinenge bere. Ndeda kuti usibva pano ndizvo ka? Mm. Uende mumazumba ese ari muno ese. Wanzwa ka? Mm. Mazumba ese ubvunze midzimu irimo kuti ndiye muno here kana kuti ndiye kupi. Hakusi kwekupotera kuno. Hakusi kwekutsvagira tsarimba kuno. Ndizvo izvo. Mm. Ndizvo izvozvo. Wanzwa? Ndochokwadi. Ndati kuno hakusi kwekupotera. Mm. Kana wakadza karandu kako kumusha kwako dzokera. Mm. Kana ini Mungu akati asekuru hamuna kwamunoenda. Garai pano. Anondivakira zumba rangu asekuru renyu eh, eh, ndimo. Mangwana munebvunza asekuru sei muri pano. Ini ini kwangu kudandika. Ndimo ka? Mm. Mudande. Ndabva mudande. Ndaya makuruve. Ndabuda homwe ndabata homwe ndiri kupi? Ndabata homwe ndiri mugova. Mavhura akati asekuru hamuna kwamunoenda. Ndikati aiwa ndinoenda kumusha kwangu. Asi kumusha kwangu naiwa wata musha wangu ndiwe kwandikabva ka hmm. ndati ukwire gomo ubvise vana vese vari muno nevana nehanda vacho vese vari mupi kana mwana wani kana mwana wani kana ari nehanda ngaandiudze kuti ndiani ngaandiudze zita rake rekuzvarwa kuti ndiani hakuna kakuva kanonzi nehanda Ndati ngaandiudze zita rake rekuzvarwa kuti ndiani uye ini ndini ani wake. Takazvarwa tiri vangani? Chakazopa kuti auye muno chinyi? Wanzwa? Midzimu yamuri kuombera ngaidzike iende pasi. Varidzi vemo vapinde vazive marenda avo nekunoiswa musoro. Nyika ino inotongwa nevaridzi vaeni ndimuka hapana munhu anisvikewo pano tisvike uramba wakati tisvike uramba wakati hausi kuziva kuti ndiani ari kuuya handide dare rakadaro handide dare rakadini rakadaro iyemi iyemi vana nyashani imi handide kuti mutsvage tsarimba dzekutenga asekuru asekuru havatengewe asekuru ane penzvewa. Handikade kako. Ndida kuti muziye asi asekuru tauya. Bungu tauya. Asekuru meita dare renyu mopangiwa moziya miganhu yenyu. Meziya miko yenyu. Meziya kuti apa apa svikwe apa panosvikwa apa apa svikwe apa panodini panosvikwa. Ndimo ka mwanangu. Ugara pasi nevana vako. Moita bira pano. Ranhasi harisinawo tangoungana chete kuti tandare nemi. Chiitai bira bira pano. Medana mhondoro dzese nemadzimambo ese hakuna anoramba pano kuuya papi pano. Iye Bungu nedzinza rake vouya papi nevana vake. Kubva mudande ngavauye. Varume makuruve ngavauye. Vari hwedza ngavadini ngavauye. Waramba asi mwana wake. Voungana pano. Zvichemo nezvinotaurwa zvitaurwa zviri papi? Zviri pano. Zvida kupetewa ngazvipetewe. Iye zvimucheke wanga uri muchitumbu mamusisina wakabuda wakaenda. Zvikonzero ndimi ana Nyashanu. Handide kunzwa usipingura kuti inyika nyika yaburitse mucheka ine mukore mukani urimo mucheka uya. Ndiwe? Ungatati mukadzi wangu ane churu ane mimba ah ndiyangana iwe ndiwe nebangu ungairambe mhosva upo ndida kuti mukorodzane muite bira no kasvasvu kasvasvu wanzwa aiwa zvamunenge mareva toita ivo vagari vanotonga varimo makare mumanhingi umu mumanda umu ini ndinoti kana nyakasikana abuda ndinoti chiwe chena wataendai munoreva kwete kuti ndinzwa zvichiita zviri kubva nokokoko amubatisa masuo ndiani Bungu taurira vana vako ava kuti pane zvinhu zvingani zviiri ndizvo ka vaudze vana vako ava muri kuzvinzwa here tiudzei vasekuru bvunzei asekuru enyu kwakuti shambambiya rimwe randinoda kutaura nderekudai Yeka nhasi uno maona chiri kuitika nderekudai nhasi uno mune matsaona ari kuitika mumugwagwa kupunzana nhasi uno muri kuchenyurwa naniko ndiri kumbobvunza imi muri kuchenyurwa chere saka muchiona mweya yasumuka hapana hamusi kuchenyurwa muri kuteteka meda kuchenyurwa vese kana vakare vari kufira makaremo mune vamakarema muri kutopara imomo muri kuchenyurwa nani ndinombobvunza sume yacho ndiani ini chambambeni chandinoona ini ndoramunoona rakuitika nhasi uno mweya yakusumuka hamusi kuchenyurwa uri kuteteka mumu ndakateteka revai zvenyu nhasi uno yeka imi madzimambo handiti ndimi makudya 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 chii zvipiri handiti ndo kari kuitika uchiendesa kumunduro ndiri kumbobvunza ndiri kubvunza imi madzimambo muri kutonga ndati muri kubhendesa here kumondoro Mambo vari mubvunzo wamadzimambo pakabhadhariswa kana mombe ingava mombe yekunzi paitika makuna kuna muri kuzotora here mombe idzodzo kana mbudzi idzodzo muchiendesa kwadzinofanira kunge dzichienda haaripe mumwe chete mukadzi anoripa anoripa chiweshe ndozvandoziva mukadzi anoripa murume anoripa kuendesa kunani Iwewe uri kuendesa kunani? Dzedu dzinoenda kuna tateguru. Ava. Hongu. Vapi? Va Taura nezita ravo vari. Garwe. Garwe. Kunoenda mombe nezvo. Ndizvo here mwanangu? Ndizvo. E, pane dziri kumisikidzwa sekuru dzedu. No. Kwewe wata. Gutsa. Kwedu dziriko. Eh, ah, ko pakarepa kana ukanzi ndiwe musara pavana ah, ndiani akudza izvozvo newe newe chinonzi musara pavana chii ndiani iwe ndekushaya manuka baba ndibaba ndizvoka kwapakura kago baba ndibaba zvinozikanwa nababa wako kuti iwe ndiwandasira asi vana ndibaba waburika kago iri dare radimbuka iri ndeuro dzida kuitwa chii mwenje usati waburika uko wapangura handiti ndimomo eheka irero ndorechiitika ehe handiti ndimomo bungu ehe kwakutekaira akarepa waitira neuro neuro idzodzo dzoitwa mwenje usati waburika uko naye pachino kanzvimbo apa wariteteka wata Masisina tsekumakacherwa cherwa. Nani? Newe bungu akuwanike mitsonzowa ah, unoshaika sei yeka iyoyo ndo panoenda kunoitwa neuro iye musiye tionese wake ndiwe dzinza renyu timbomuona kwapangura mwenja neuro adziitwe mwenji waburika uko kwapangura chitekairai mende munoita neuro Abungu ndimi muri kuvhunzwa kasekuru na Chakoreka. Chakoreka pane richarehwa here? Ah, kunze kwandareva kwaari Chakoreka. Kuti pano handichada tusingo twakaitwa ito. Pano handichada makomba aya. Chitekarai bukumende budisa diuro. Tese tiri takaswa ngatibve. Iwe ndiwe nevana vari kutonga pari zvino. Ndati vakwire zvikomo zvese izvi. Vanoenda nemudzimu vasibvunze ndiwo pano. Iyewe ndiwe mwana ari kutonga wakumutaurira kuti mese muri kuitika tsaona umo muda kuchenyurwa mhondoro yega yoga ine dunhu renenjene chenyura ndorinofanira kuitika kune vaya kamafudza mande vanotuka vanotituka vaya aiwa ndevokusiya vakadaro vanetuka vanetuka misiyai vakadaro siyai vakadaro kutuka vanetuka uri kuteteka nyamburi kubvira kare nakare vanetuka rawedza uchiona chii uchiona kadiki diki mamba zvayo tanzwa nemvura pano Vata? Hanzi nasekuru ako ka. Hanzi vaenzi vanotambirwa nemvura. Uchati ava gomutoko uchati mukombi wemvura. Keda mhuri yedu. Kana toda kutonda vana vangu mese muri pano. Iwe shumba uri pano. Ndeda mhuri yako ibatane. Ichengete. Muturwe ngazviturwe. Tine vana vakawanda vakafira nyika. Tine vana vakawanda ndivo vari kubata mweya kuona mwana mwana mudiki diki kane pafuro kuda kuda kunyuza chembere yakadai asi ndi kana nehure dzapinda uko dzapinda nyika yako dzisina rimwe dare zvino mwana wako womutondera da asi kuitira kuti dzako dini dzako namatambirirwa uko kana iye akatenda saka patakamira naye tekunyaradzira Kucherera mashoko auya ndawatatekaira uende kwakare. Mhuri yeZimbabwe tiri kuuya kwamuri nenyaya yakanaka iri nyaya inodzorera tsika nemagariro evanhu pachinzvimbo chayo. E, zvizhinji zvacho zvatiri kuti zvinofanira kudzorerwa pachinzvimbo zvakamborasika seiko? E, vanhu vese tiri kuziva kuti kunyange hondo yechimurenga yakarwiwa iri hondo yekuti hatitorei nyika yedu idzokere pakare. Pakutorwa kwakaitwa nyika pane system yakaiswa necolonialism yakaita kuti e, tipesane tisagarisane zvakanaka tisave vanhu vamwa chete tiite sekunge vatorwa asi isusu tiri vanhu vamwa chete. Kurwiwa kwakaitwa hondo kwaida kudzorera chido neshungu dzaNehanda dzekuti vanhu vabatane uye vagare murunyararo. Chinangwa chevarungu chaiva chiri chekuti tikasabatana, tikaramba tichidhivhaidhana, tichirwa, zvinoita kuti ivo e, isusu tisazove nesimba rekuti kunyange muvengi akauya mukati meino nyika yeZimbabwe tisakwanise kumurwisa nekuti tinenge taka tinenge takapesana. Imwe yavaiti divide and rule. Nhasi uno tiri pabaradzanwa patiri panapa pachikomo chinoyera e, chatawana mukana isusu e, vatori venhau yekuti tive part of the process yanga ichiitwa panapa yaunganidza masvikiro handiziva ndiri kushandisa nzvimbo chairo kana masvikiro kana kuti makombwe ndine mukoma wangu mukanya panapa kuti atitsanangurire taungana panapa pagarwa dare nevemweya isu venyama takateerera zvanga zviri mudare izvozvo izvo ini ndaita mudiki kuti ndigone kunge ndichizvitsanangura asi ndina mukanya panapa vamagaya vatoda kutsira e, semaonero amunongoita protocol inoitwa muzimbabwe yagara yanga iri tsika yemuno muzimbabwe tinosiirawo mukoma mukoma achizotisiirawo tichienda kumberi kuti titsanangure nyaya yandisingakwanise kutsanangura inini nekuda kwezera rangu regai ndiipire eh, kuna mukanya vati introducere vanhu vari pano vasati vatanga kutaura nyaya yabuda mudare aiwa e, tinotenda nyaya iri kutaurwa yakanangana nevarume vaviri machangamire maviri vari kurudyi kwangu ava vaweston mandere vakamirira hwata hwemumazowe e, vahwata vari kuruboshwe kwangu ava vakamirira Hwata hwekuMuzarabani ndovane nhau yanga ichikurukurwa ine kakupesaniswa kakaitwa nenhoroondo yevadzvanyiriri pakupiwa kwavakaitwa ushe hwavo nekuti ushe hwakanga hwatanga hwanga huri hwemuno mumai mumazowe vari vese vagere pamwe chete mukoma nemunin'ina Gutsanani naShayachimwe vari pamwe chete muno asi nekufamba kwenguva mhuri ichikura Shayachimwe akati aiwa iwe Gutsa zvausina vana iye achitiwo mukoma zvandisina vana mukandipawo dunhu rekutonga aiwa ndinoendawo neimwe mhuri yandinani yandinaye sezvo ndaa ndingori murwi ndopaakanzi chiendawo kupi kumuzarabani ndigutsa uyu kuti achinotungamira rimwe dunhu reushe hwekumuzarabani aine mhuri yaabva nayo kupi asi vachinosvika uku vaera nzou Vakanofara zve vakati aiwa nzvimbo kana tiri vanhu vamwe chete tiri kutofara kukupawo kuti chikamu chako ichi mukuwirana kwavari kudii kwavari kuita vachitoti tiri kupawo semadana ekupa mumwe wedu auya nekuti vari kuziva kuti abva kwakati achienda kwakati saka mukanotarisa munhoroondo yatinonzvera ndo inenge ichinzi Gutsa Tribal Trust Land yanga iri kupi kumuzarabani asi zvakanoitika ipapo ndezvekuti Gutsa waenda uku kuno kumazowe nekuda kwekuti vapambepfumi vaiti nzvimbo yavatora vakuita macommercial farms mhm. vaibva vangoti kune macommercial farms hakusisina zveruzevha zvekumakommunal zviya izvi saka mambo aibva anzi hakusisina zvechii zveushe mm. vadzima mm. ushe hwekupi vaita sekuti vabva vashandisa zita rekuti uyo zvaauko uyo mm. ndobva kwanzi ndokwaane ushe hwaani hwahwata kugomba kwasara kusisina chii ushe hwahwata vanhu vari kuno vachitodzingwa vachiswededzwa kure nekwavanga vachigara handizvo here changu saka vaita ka ndo yatingati distortion yakavhiringidzwa nekuda kwekupambwa nechi navachena saka kwenguva tisati tawana rusununguko gutsa hwata wekuno kwakusina chichataurika nezveushe hwake nekuti varungu vari kuti tamuisa pasi pedu vakuti ari uko ndechi hwata watasaidzira kumatribal trust lands uko saka zvakafamba kwenguva asi tachisvika mukusununguka mm. eh, nhoroondo vanhu vanenge vachiziva kuti nhoroondo yedu taive neushe hwedu hwekumazowe mm. eh, saka tiri kuda kuti ushe hwedu hwekumazowe hudi hudzoke kumapepa ehurumende mm. kunobuda nhau yekuti aiwa kana kutori neanongonzi hwata chete hwata ane ushe hwake muri kuchemei Mukuziva kwenhoroondo za kuti zvakanosiyana pakuti uyo hwata akaenda uko akaenda ari muzita rekuti chi gutsa ushe hwaifanira kunobuda nezita rekuti chi gutsa. Kunoku hochinzi chi hwata, asi nekuti hwambenge husipo paa pasina dambudziko, ndikambosanoshandisa zita rimwe redu rekuti chi hwata. Zvawakuda kuchigara uku uchiti hwata, zvakureva kuti kumuzarabani ngakuchigadziriswa, nekuti vanhu vakangopanana pachavo kuti uyo akaenda akatakura zita rekuti Gutsa, ushe hwakungonofanira kushandurwa zita huchinzi chi hwaushe hwaGutsa, kuitira kuti nekusununguka kuri kuwirirana nezviri kutaurwa napurezidendi nepolisi yavakaita yekuti ushe hwakanga hwakavhiringidzwa necolonialism hwese ngahuswatanudzwe hudzokere mulaini. Uhwu ndo humwe hwacho hwahwata hwemugomba kuti achengetedze nhaka yambuya chi Nehanda iyi, nekuti pakachekwa mbuya Nehanda vakangochekwa naHwata munhingirikini chiri panyanga. Saka Hwata chiri panyanga ndimambo, aive mambo wambuya ani Nehanda, ari kuda kudzorerwa mumazuva maaingove ari. Saka ndo paakuuya vanhu vachikurukura paukama hwani hwavo kuti ichokwadi nhoroondo zvairi kutaura kuti takavhiringidzwa nevarungu ndezvechokwadi, taakuda kuti tichinzwanana kuitira kuti ushe hwatitori nahwo kudhara hwenyu hwamanga makakanganiswa mukoma kumazowe muchinzi wati aiwa zita randaa ndiri kushandisa ndiri kumuzarabani rimwe redu, asi imi chitorai rekuti Hwata, ini ndakusara nerandakaenda naro nekuti nyika yandakanogara yanga yakapuhwa Gutsa nemukoma wani wake achinogashirwa zvakanaka nevaira chi Nzou. Saka ndaakuchidzokera pakunoshandisa kuti Gutsa, avo vachishandisa kuti Hwata, kuitira kuti ushe hwedu hwese hubude pasina kurwisana, pasina kudii, nekuti hapana kurwisana nekuti ushe takatopuhwa chi. Zvabva zvatibatsira kuti kuuya kwaita Second Republic ichitungamirwa navo Mnangagwa, vabva varatidza kuti takudzosera zvakavhiringidzwa. Ndo zvimwe zvacho zvakavhiringidzwa neuyera hwekwana mbuya Nehanda. Isu semaresearcher titotarisa kuti dai zvakanga zvakaongororwa zvikapuhwa mukana sewatapuhwa nguva ino muSecond Republic, hakuna humwe hwaitangika kusati kwabatwa hune uyera hwakakosha sehwani sehwekumazowe, nekuti hwakatakura nyika. Kusagadzirwa kwawo kune zvakunotovhiringa chii nyika yedu, sezvamazvionera mumatare atanga tinawo nhasi aburitsa nyaya ipi iyi, kuti zvakataurwa nevekunzvera kuresearch zviri kunobuda kuti homwe dzese masvikiro anga ari pano, vana sekuru chine vanozana vaBungu, vaGarwe, vaChakoreka, Chinenge Bere nanaShambambeva, mamwe masvikiro anga akazara muno matiri munomu, vachiona kuvheneka nyaya yekumweya, hapana kana pane vanhu vemhepo vanga vari muno vamati makombwe here kana masvikiro vese. Mhepo yaona chinhu chimwe chete kuti zvechokwadi ushe hwemugomba hunongofanira kumira sezvawakadii zvawakaita, vachitotaura dzimba dzese dzaHwata dzinofanira kugara, vachitoti ukagarwa nevasivo pakuita mabasa anoera pane anobata ichi neasingabati ichi. Saka munhu anofanira kuti kwake ndokwaanobata chinoera chinoenderana nei uyera hwaakapuwa kunzvimbo yaari. Saka ndo zviri zvawiranwa neveukama vamwe chete vachinzwa mhepo dzavo dzichidii dzichitaura. Ndingangofunga kuti tasvika ipapo, ndinoidzosera kwamuri. Tinotenda. Tiri kutsanangurirwa nemaresearchers uye dziri nzeve dzanga dziri mumatare anga aine masvikiro, masvikiro achidzidzisa vana vedzinza mafambisirwo anofanira kunge achiitwa zvinhu. Tinavo vari pano. Imi munopinda munzvimbo dzakawanda wanda, maane ruzivo rwakawanda, maane wisdom yakawanda, munotonga futi nyaya dzakawanda, handitika? Asi nhasi tiri panapa pane nyaya yekudzorera zvinhu pazvinofanira kunge zviri sezvazvazviri varungu vasati vakanganisa chieftainship yemuZimbabwe. Manzwisisiro amunozviita imimi patasvika nhasi uno akamira sei? Vozopa zvavo chi vozopa zvavo, mozopa mukoma. Ah, ndinotenda mukoma Tapfumani, ndichitendazve muzvinafundo ari kuita basa guru, especially panhoroondo yedu isusu, nekuti dai pasina ivo vari kuita tsvakurudzo dzakadai, kana nanhasi mumwe musi panapa tingadai tisipo, nekuti vari kutishure chaizvo kuti restoration kana kuti kudzokedzedzwa kweushe hwekwaHwata hunova hune hwakabata nyika hudzoke uende panzvimbo pahwo. Uyezve nekutenda kukuru kwokuti mhuri yekwayaira Shava idzokedzane. Saka ndinotenda zvizhinji. Ini samambo Hwata, ndinoona sekuti even Second Republic yatiinayo yadzokedza, yakuda kudzokedza. chivanhu chedu, nyika yedu pachivanhu chakare, makare kare, nekuti nyika ine haigoni kufamba e, munhu wese kubva kuvatungamiriri venyika vese vachiziva kuti Mbuya Nehanda nemadzitateguru edu nevamwe vose vaitonge vaine basa guru pakufambwa kutungamidza kufamba kwenyika iyi. Saka zvinoreva kuti izvo e, mufaro wedu mukuru especially namukoma wangu e, kana kuti baba wangu nseyamwa vari papa ndingati zvinhu zvizhinji zvese zvataurwa kudhara e, ngara yandinayo kudande ichokwadi panguva dzevarungu panga vakangoona muno mumweni mapurazi vaivafarira saka pakabuda ushe hwekudande hwagutsa semawirirana vakaita nachimwe vakangoti iye hwata vachina zita iroro ngaringoenda kudande nekuti vanga vachida kusingade kuti vanhu kwahwata vawane vachidawo maruzevha ndokwaida kuti unotonga usingatonge muchi mumaresettlements saka nekuti uku kwakune gutsa tribal trust land vakabva vangoisa zita rekuti hwata uku asi chokwadi chaicho nekuwirirana kwevanhu ava hataigona kuti tirambe tichi hatigone kuti tirambe tichienda mberi tichishandisa zita rekuti hwata iri nenzvimbo yaro muno mugomba pabaradzano panapa nekuti panapa ndopakatangira nyaya dzeunhoroondo yenyika because kana pakuparadzana kwevanhu ndopakaparadzana e, vakonana nekuti ndopazita racho sekuti baradzano saka zvizhinji handingadi kunyanya kutaura zvakunoko nekuti mukoma vari panapa ndo vanyanya kugara vane nhoroondo huru yemunzvimbo because ndo mavari iyezvi ndo munzvimbo kwavo saka ndichazvipa kuna mukoma kuti vaedze kutsanangura zvizhinji nezvemunomu asi muchidimbu ngakuti ndiwa mukoma Tapfumani. Kukwira gomo hupoterera tanga tati tiende tichingosesedza sesedza nokuti kumakata hakungosvikika handizvo here mukati tauya kwamuri eh, baba eh, pane zvakawanda zvinoitika muupenyu kunyanya munyika yenyika dzimu zvatinogona kusanzwisisa isusu vanhu venyama asi mune kusundwa kwakawanda kwamakaitwa muupenyu hwenyu imimi hunosanganisira nezveushe hwepanapa zvimwe zvinotoita kuti mushaye kana hope asi muchioneswa mavision sekuoneswa kwakaitwa nehanda kurwiwa kuchaitwa hondo nekuuya kuchazoita rusununguko nezvaifanira kunge zvichiteedzwa mukati menzvimbo ino yemazoo yazoita kuti dhamu iri rishaye mvura nekuti pane tsika isisateedzerwe mm. nekuda kwekuitwa kwakaitwa nevarungu pavakauya kunoku nhasi uno hatisisina gate rinodirwa e, paninga hmm. dzimwe nyaya dzakakanganiswa nekuuya kwevanhu imimi semukuru baba vari mumusha vatakatarisana navo nyaya iyi muri kuitambira sei yataurwa nematare anga ari pano masvikiro ekuti zvinhu ngazvidzokere pazvakanga zviri sepakutanga ha ndinotenda chaizvo mashoko ari pano zviri kuratidza kuti zvikabuda zvakadaro tadzimurwa Chishuviro chatanga tiinacho chinoitiswa nevanhu vasirivo kuti tipesane. Saka ndikutenda dare ranhasi kuti ratisunungura tifambidzane pamwe chete. Ichokwadi kuti kana munhu akarwa nyika yake sagutsa woshaiwa zita rake rinoshedzwa anonzwa sei munyika yamakatarisa usho hwokunzi hwataurwa chokwadi ngewagutsa unofanira kuchedzwa zita rake ragutsa akarwawo nyika iyoyo yekuti hwata ndiwashaya chimwe mukoma ko hwake woye zita rake roshedzerwa kupi saka tiri kutenda chaizvo basa raitwa rini nhasi panapa ende zvanga zvitovhiringa futi dzimwe nzvimbo dzedu dzacho saka ndiri kuti nyika yese eh. ndambotsanangura nyaya iyi ndofanira kuidzokerera futi kuti amunangarwa kuti vabatane naachiwenga inyaya yambuya nanda sei ndadaro chiwenga sitechi iri mutauni ateteguru vangu ini vakanoroora kwamurewa saka ndivo varidzi ndivaamai vacharwe unhingi mnangarwa kuinyanga ndokwakabuda zita rekuti mbuya nehanda vaichengetwa nehanda uku imwahanda uku zvakaita kuti vabatane haisi kubatana kwavo vari tu hakusi kuti vakanyengerana kuti ngavazive izvozvo ndambuya saka naka vari vakabatanidzwa vakadaro vochisiya nyaya yakadaro. isina kugadzirwa zvinorevei kana ndakatarisa ivava vakaiswa ivava mumwe achaiwo mashuro uku kana akazopinda angagadzire nyaya iyi ndiyani ndivo vanhu tuwa vakafa vasina kuigadzira imhosva nekuti ndivo vari vapuhwa nguva yekuti mabatanai muite chii muite basa iri Ngatiti batanai muite restore legacy kureva kuti dzorerai zvinhu. Dzorerai zvinhu pai sekugara vachitaura kuti nzvimbo nenzvimbo haifaniri kusaririra. Mm. Saka ini wati handina kusarirei. Ndakasarirei. Nokuti hazvipo zvavaiti zvavari kuti nzvimbo nenzvimbo ngaidii. Mm. Saka ndinotenda hangu kuti muono wavo uri kudii uri kuita purazi imwe nguva ndinombogumbuka chaizvo ndozozvidzora kuti aiwa mukuru anosangana nezvakawanda uyo auyo waitaura zvisirizvo uyo auyo uyo auyo kuti achiti zvino ndodii zvinogona kudzoredza eh, kugumbuka kwenyu hakuna kushata eh. nekuda kwekuti muri kuda kuti isu vana vezimbabwe kwete mhuri yekwahwata kwete yekwagutsa tigare zvakanaka saka munhu anogumbukira zvinhu zvakanaka kuti zvigadzirwe eh, hazvina kushata kana ndakazvitarisawo inini samukanya eh. ndinokupai mvumo yekugumbuka eh. asi musazopedza zuva makagumbuka saka ndiri kuti isisu hmm. nhasha wangu tapedza zvasarira kunani uku kwarega kuzopomera kuti eh. eh, zvakazoti kuna nahwata vazoita fo mm. aa ah, isi tageza mai maoko ngavachigadza hwata eh. takavapa chitsvandi mm-hmm. ndiri kuuk ndikarota zvandakarota tazvitsanangura pa tikaita mm-hmm. runeroya neroya mm-hmm. tikarota pane futi misoro kuuk iko tikazvifonera kuna hama hachi ndabata vanhu vavo nekurota vakati takumirirai muuye kuhome affairs mhm. vakandimirira zvechokwadi eh. kuti giti ndibva ndadii vataenda kumusangano ndo zvakaita kuti tizoita repatriation mhm. pazanu p f mhm. chikonzero changu ichi akurati hasi chichangu ah. ndechechi ndechemidzimu nenyika ana mbuya nani eh. sezvavakati mapfupa angu achamuka akamuka saka makukanganwawo munhu akadare saka ndiri kuti nhasi isisi tageza maoko redu basa tadi eh. taita tasarira kuhurumende kuti ichaitei nezvazvo ndakubvunza iwo mubvunzo nando eh. sasahwira saamai mm. eh, zvekare ndiri mukanyaka tikange tazvidzorera pakare muchazvikwanisa kusimudza here tozvisimudza kati ko masimba ndiyedii Hanti hanti munhu wese kana achipinda muoffice ano anopika. Eka anopika. Purazi masimba ayo. Eh. Asida. Eh. Ayo. Ati tingangobatsira ipapo eh. kuti kana vadzorerwa pakare ava vavagutsa ava vavahwatata basa ranga rine huyera riya ranga richida kubatwa rakukwanisa kuchibatwa nahwata achiita basa raambuya rinobatsiridza iyo panyaya iya yakataura yerepatriation mm. nokuti kana muchinotora musoro mm. wakaita sewacharwe eh. iye kurarama kwake ari mupenyu aitoona mambo mm-hmm. aiexecuta achiita mabasa mm. anobva kumhepo mm-hmm. saka nhasi uno charwe ndiye akuda kunodiwo kunotorwa ari kuda kugadzirwa mambo wake kuti mambo dzii eh. nehuyera hwake kana akunotorwa kana ari musoro wake uri paka wakaputirwa pai wakuda kunotorwawo uine muomberi wani wawo eh. anonotora zvine chiremerera eh. achigaidwa futi nechi eh. nemhepo saka maona ndabvunza kamukanya kuti munozozvikwanisa here nekuti ava vane basa zvakusumudzika nekuda kwekuvepo kwamambo anobata basa rayo kana tavapa vagotiitira basa nekuti isu toda kurarama hanti mati ivo vana vamunangagwa navachiwenga vachiripo eh. imi muchiripo eh. ngazvigare kuti kufa kuri kuuya eh, kunofa ndinofa maka mune mashoko amuda kutsigira mambo wangu maita basa mukoma tapfumani ndingangoti kutsinda zvataura namukoma mm. kana kuti nababa mm. zvekuti tinozvikwanisa nepamusana pekuti mm. iro gore rineri season yatabva 2025 26 eh. takaita dare nemutungamiriri wenyika wanga achabva mukutaurwa eh. riri dare remvura saka ndakaenda ndakaenda nana tateguru ana chakoreka ndakasuma matateguru ndikaenda kwana tateguru vana rafa nemhuka nana chinenge bere namutota mm. naabungu. Takavasuma zvakanga zvadiwa nemutungamiri kuti kunyaya yemvura inouya kuzouya kumutungamiri wenyika pakudii, isu takati ndiye madzimambo. Saka isu takaendawo kumadzitateguru edu takavasuma, takasumuka takafamba isati yatombonaya. Takatendera takaenda kunana Great Zimbabwe, Matoposi, Kariva, Vic Falls, kwese, asi hamuna kuwana here mvura gore rino? Asi ndo zvimbo chekuratidza kuti vairashava vane basa. Ndotenda. Riri kutotendwa futi nevatungamiri nekuti zvakadzorerwa mumaoko menyu madzimambo kuti fambirai chi fambirai nyaya iyi. Regai ndiisiyewo kune mukoma wangu vavhare dare rineri. Manzwa sei nekubatana kwaunzwa nevepasi nevemhepo padare ranhasi uno takagara pachitsuwi chinechi? Aiwa, ini ndine mufaro mukuru wekuti basa irori iri rine zvaragadzirisa zvakawanda zvinogona kuonekwa nevenyama kana kusadii kusaonekwa, asi ndinovimba mumazuva nemwaka mishoma iri kuteera iyi munenge muchizokwanisa kuona kuti ndosaka basa rakati raakusumudzika, ndosaka chakati chagadzirika ende chakufamba zvine chii ruoto, zvine runyararo, nekuti mhepo dzatanga tiinadzo dzanga dzichichemera kuti pasi ngapanyarare, pasi ngapadi. Panonyaradzwa kana vana vasina bopoto, panonyaradzwa kana zvinhu zvaiswa muchi mugwara, zvichienderana nezviri kutaurwa nemukuru wenyika VaMnangagwa vanoti ease of doing chiyai business. Ndatoonawo kuti chero mhepo dzine uwandu hwadzanga dzinadzo handina kuona kwadzapokana, dzanga dzichinouya dare sedare. Panoda kutsurwa munhu achitsurwa, panoda kutendwa munhu nekugona kwake achitendwa. Mukuru wenyika, isu takanangana nechirongwa chedu chehanda, ndichivatenda sekunovaona kwavakaita vana changamire. Isu takakwanisa kupiwa mukana nekuti VaMnangagwa vachiti ndiri president weopen door policy, vanooneka chokwadi, listening president. Tavaonawo, havana kumbotora nguva nesu, vakati magwaro enyu kana makatenderwa nehurumende munguva yaMugabe ndisati ndapinda wenyu, taiona zvamaiita pazvi, ndoda kuona zvamaita nguva yangu ndiripo, ndoda kuona basa. Ndokutaura kwavakaita basa. Ndinofunga rimwe riri ratiri kuita iri tichibatsirwa nemachangamire nemhepo dzedu ndiro basa ravari kuona pachivhitivhiti nhasi. Tinozvitenda. Mashoko amungasiya kumhuri mbiri idzi, kumadzimambo akatikomberedza aya, Mukanya, ndeyekuti chii? Ndeyekuti rudo. Mhepo dzataive nadzo manheru dzakanga dzichitaura kuti mhepo dziri muno ndakufarirai nekuti matonga nyaya iyi nerudo. Saka rudo rwakaita kuti vakomana ava nevanin'ina vapanane ushe uhu, ngavarambe vakabatana vari mauri, nekuti kubatana nerudo ndokunoita kuti nemidzimu idi ifare. Kupamhidzira, kana mune zvamunenge muchiita uku, tichiita uku, tofanira kuti Tinotenda. Ndiro dare muchidimbu ratanga tati tikuunzirei. Vazhinji vanowanzoti kana vakaenda kana kuti kupolitburo kana kuti maMP akanosangana napresident, vanozodzokera vachinoita feedback kunharaunda yavanenge vabva. Isusu nyaya yatauya naye ifeedback yabva kumasvikiro ekugadzirisa nyika, tisingatarisana nemhuri dziri panapa, asi yekugadzirisa chi nyika yatinofungidzirawo. Ininiwo sasahwira ari panapa semutori wenhau wekuti nyaya ikakurumidza kuitwa iyi, mvura takaiona, hatidi kumirira kuti ititize vana shava tiri vabate, hatidi kumirira kuti ititize. Toda kuti zvigadziriswe nekukasika zvinoitwa pano paMazowe pabaradzanwa tiri pano pachikomo chinechi, zviitwe nekukasika neurongwa hwazvo hwemaitirwo azvaiitwa kare. Ini ndo chikumbiro chandakusiya kune vamwewo vanganzwa chirongwa chinechi, uyewo nemaresearchers nevese vanotaura nemutungamiri wenyika, kuti ngazvikurumidze kuitwa kuti tisasangane nenzara, uye kuti zvinobata zvakawanda. Tingangoona senyaya ine dambe. Nyika ino ine maminerals atinofanira kuti tikaatora tiine mvumo yemasikiro edu, nyika ino inopfuma kuita first world. Nyika ino inoita oil, nyika ino inoita magutwa, matura akagara akazara, zvicherwa zvese zviri pasi apa zvinogara zvichitaurwa nedzimwe nyika kana nesu muno kuti inga tine zvicherwa zvakawanda wanda. Kunzara inobva nekupi? Nekuti takarasika urongwa hunofanira kunge huchiteedzerwa mwaka nemwaka. Asi tinodayira kuti nhasi masvikiro atinzwira tsitsi yekuti zvinhu ngazviite se. Ngazvigadzirwe. Tinotenda mhuri yeZimbabwe. Tinosiya manja kunyange nevari kumhepo, kunyange vasingaone zvivhitivhiti, aiwa, ngatiisei maoko. Tinotenda vari kumhepo nemitupo yenyu nemizera yenyu nemachembere neushe hwenyu, ndimunozviziva, makatungamirirwa naNehanda Nyakasikana. Tauchira tiri pano kuti patinofamba nenyaya iyi, padzinofamba nenyaya idzi, vanoita makakatanwa ngavasudurutswe munyaya iyi. Imi ndimunoziva maitiro amuchazviita, asi tinoziva kuti muchavasudurutsa kuitira kuti murongo uyu werudo hwaparidzwa hufambe zvakanaka. Tauchira isa ana Mukanya tiri pakati pavo. Tinotenda.